Kaya mudare rino kuti ndipe gupuro mukadzi ari apo. Mukadzi uyu ane 4 years akanditiza kubva panga anogara kugaro wenu. Asi mukadzi uyu anopamba panga achiya kundichallenge achiya nemapurisa achiya kundimisa minda yababa wangu rino. Saka zvakandipa simba rekuti ndiende kwamambo ndiramba nenaye zviri pachena kuti ari kuchari mumaoko yangu inini. Ndiwo chete nyaya inaye pamberi pechakana. Ndinotenda. Ambuya. Vakawana murume wenyu. Ndoti kuti ndinozviramba zivana nasi mudare mambo. Ukaramba kuti mashoko ari kutaura kuti inini naine ndine 4 years ndabva paumba uyezve ndinoenda kunomucharinja paumba ndichitonga minda ndichienda nepolisi. zvakanaka. Chinangwa chake chakawirira nyaya dare mumachinzo. Ndachinzwa. Ndechekuti kuti anzi tiramba nezvevanotema. murimese. Pano inonguva tiri tese. Zvekutogara kumba. Zvekutogara paumba ndiri. Ya muri kuti kudi baba kwenyu vari kuti madzimai zvakwana handichada. Imuri kuti kudi inini papo ndinoparamba nokuti akandorora ndine 17 years kusvika pari zvino 25 years muzivara nhasi uchitaura kuti havachada nezvangu. kana vanhu vakaroorana kana vaine ma15 years still hazvitazise kurambana kana paita zvinetso. Imi muri kuti kudi murume uyu haachada. Ndinenge ndakutoteerera kubva kwamuri inini kana zvichienda nomutemo but pamwoyo wangu ndanga ndisiri kuda nokuda kwokuti vanhu vakafambisa mhuri dzangu kwanga ndakatotata. Muchiri kuda musha wenyu. Tiri kudzoka kwamuri comrade. Adzimai vari kuti tarisiro yangu iri kuti ndinofira pamusha zvakadii kuti ndirarame ndiripo pamusha nemi. Vari kuti madi kumbodzora tsvimbo. Sore changamire. Inini handichakwanisa kuti ndirarame chigara nomukadzi uyu. Handichada nezvake. Zvachose paupenyu hwangu kana kumuona chake handitodi. Ya, but dai mambotipa zvikonzero imini. Kuti sei chaizvo muri kuramba mukadzi uyu. Kuitira kuti iye mukadzi agutsikane kuti ndarambirwa chihure, ndarambirwa kusagara pamusha, ndarambirwa kutuka, zvinyatsobuda zvakanaka. Yatsozvitsarangura. Sati vatsanangura pane badiri pakati vanogona kutenderedza dani kuti vanhu vakavasvika ndisu. Saka tatuma polisi akaenda arigai vachitongopinda vari kuvataurereka. Tati pokuti vagara pamwe chete kwabata kwatakaita havangwani vari panzvimbo 1 kana vagara pamusha mumwe chete. Aiwa, maita zvakanaka. Information iri kuno iri kutoziva kuti taita kuti murume ndonotsvaga nhengi. Mupurisa tichituma mupurisa akaenda kunotsvaga mukadzi kumwe akatomubata. Zvakanaka matotibatsira pasiri pamba. Mukadzi uyu ndakararama naye for 20 years. Tichirarama naye. Asi mukadzi uyu tichigara tiri pamba pedu. Ainamata chichekwa mutimba nopasi iye. Aichengeta bvudzi mumusoro. Aiti inini ndino mweya wawo wemurume anonzi Samson. Ndino simba raSamson handibvume kugaragara nemurume mumba. Ndakasvika panguva ndakamuti iwe inini ndichiri mwana mudiki ndikwanise kurarama upenyu hwakundirararamisa pano. Unotama dzimba takavaka tine 3 rooms. Aitama dzimba akarara mukicheni akaenda boys kaimborara muspray akita sachinyasa dzimba dzekurara. Kusvika ndamuti ndida kuroora mumwe mukadzi. Akasvika pakunditi mira uchatora muzukuru mwana wanzvadzi yangu. Mwana wanzvadzi yake anga angonetsana nemurume ndobva adzokera kumurume akandobva zvakona. Ndobva ndachimuudza kuti ndakuchita ndakuchiroora. Saka kuroora kwangu ndada kuita kwega uyu ndopa akabva arongedza property yese yanga takasenza pamba ndobva aenda kumba kwaamai vake kuDarwe. Ndokwaari kwaakasvika kutanga kunogara kusvika pari zvino. Nanhasi stand yatakatanga kuDarwe avaka ane 2 rooms dzaaisao marata ipa marata ndindakatenga zvese takatati pamwe chete slab ndindakavaka. Asi ini ndiri kuti uyu mukadzi uyu ano 4 years akaenda chaanoamba chiya chindishungurudza pamba pangu namapurisa chekera ndobva ndakamuteera kana kumutsvaga kana kwaanogara. Anodei pamba pangu ngachigara kumushaka wakufamily yake. Zvibatiso zvekurambwa mapirwa vari kuti kudi handiziva kuti dare ringandibvunidzire mutaura ipa. Saka tatobvunza kuti muri kuti kudii tiri kutokupai mukana. Pamusoro inini ndinopikisa. Chekutanga inini chibva paumba. Murume akasvika panguva yefoja. Takabva taita zvefoja. Aenda zvefoja ukaenda nemabhero. Mabhero ainodzoka kumba mai. Yarega kudzoka kumba mai. Inini vaya vaine foni. Foni yakabva yandonochajwa kune vanhu ichibva yauya foni. Ichisvika foni murume akagara mumba. Foni yandichipihwa inini. Ndakabva ndaona mameseji yanga yarimo ekudanana kwaita nemukadzi wakutaura pazara nhasi. Murume akabva sungwa bva ndidzipa tingi pefoni yangu. Vana bva vachedzera vakati ingawani baba makutouraya. Avo vane kukorewa vakabva varara. Inini wangu waine mbanje. Dzaiva dzirimo 2 madzinda ndakapura. asina kurambidza musataura handika ikodzero yenyu kuti mutaurire dare handika asi tinoda kuti
tipinde munhau yenye mataura andika murume we ati hatigare pamwe chete makatatu kugara pachi pamwe chete anongona andika pazo chazotsanangura andika baba kuti pa dzimwe nyaya dzekupi dzekuseri asi mangoti tiritese muri pamwe chete mirai munzwe baba aiwa pari zvino inini ndinoti ndiritese nokuda kwokuti murume wangu ini pandinogara anouya tichiwirirana tichironga tese handiti muri kuzvionaka pane zvandaronga zvachondimirire kana mandipa nguva yekuti nditaure chandaifunga mainzwai makataura zvakawanda zvisina kuiswa nemurume uyu zvinotirasa murume uyu kana ndamubata zvakanaka ati imi maichinja marumu mararaumu handidi kusangana nemurume svikira adudza nyaya yaamainini vakazodzokera kumurume idzodzo ndonyaya chaidzo dzasakisa kuti imimi kuzotiza pamusha kuti murume uyu atoita zvacho zvemagerofrendi zvokuti makazoona mumagerofrendi mumafoni make zvaitova nekodzero nechikonzero chokuti murume uyu aikuudzai uri kundipikisa jeri efunga ndo zvamuda kupindura kwese kwamuri kuenda kuna basa ndai panyaya Samson uye ndiatimweya wasamsoni udza murume uyu tonyaya mamufanirwa kupindura nokuti imimi makanga makurara 1 room muchiita sekuti mukurara mega but mana samson uye mamusi tonyaya yaari kuti kwete ndinosvika kupi handichada nokuti kuti vana samsona sekutaura kwavarikiita kutanzira ichinja dzimwe inini hangu ndine ndichida munhu mumwe chete vakagone kundita umboo nokuda kuti izvozvo ndinozviramba pazuva ranhasi samson wacho wozondibata pa24 years nhasi ndopozondibata kutanzira nesamson ko vana vese nevazukura takambovatsvaga sei tikavaita sei ndina samson ini ndairaramo pataona isusu tinoteera zvamune muri kutaura imi mamai mambonyendera darimo murume ataura kuti tinonguva tisiri kugara tese imi makati tiri tese mupurisa uyo atakutomboumisa kutaura uyu sekretari asi ndiro umbo vanhu havasi vese taivatsvaga kwakasiyana ipapo pega takutaura kuti muviri iko zvino nhau yekuti titaure uyu handina kuona chaataura chirikuda kukuipisai kana chinopisai mhou asi imi mama akuzodzera muchienda kuti ndandidzipa muhomwe mama nembanje ndibvatanya tikuona kuti mukutosanatsa kutogadzirira uyu pakaitobva tachitora manje nhau yaataura uyu kuti amai vanotishungurudza vashuya pamba pamwe mapurisa tinotaura nhau yamataura apa yakayakuda kuintafiya mapurisa inotaura nembanje saka taura kuti zvitaura murume ndezvechokwadi imi mutaura zvemanyerweni right turikei kuna changamiri kurambana haisi mhosva tingaswere tichitenderera kurambwa hakurambwi ngatisarambe kurambwa nokuti mumwe anenge asisadaka vabereki venyimi vari mepi muno ingavauya patini ya zvapakaita imvai ngatizivei mazwi ekutaura muno mumudare rachangamire ramambo mazwi akadai aya anenge asingadi chenjerai kupara mhosva urazamaika pamagara apa ndakandakakutarisai maita kunge bhuru remwombe so kufunda msamisa matadzirana ndiko muno uda kuti munhu uda kuita seko takunepa maita kunge bhuru remwombe so namakuna kuti amnozvono uyu mwana wenyu orete zvatoratidza kuti pamusoro kana ari mwana wenyu izvozvo zvatoratidza kuti inotora kupoza pano mwana kuti asiyana noma zvatoratidza nemaitira maiti manzwa mashoko ari kutohwa nokwacho wenyu kuti urina iturikei yapera pamusevesa panyana takuisa kwamuri muchipombera nyaya iyi regai nditi isu semadzimambo hatiwanzofarira kuti dzimba dziparare vanhu vambobereka mhuri vana vashanu izvozvi pangufanirwa ndipato nevazukuru apase pane vazukuru here handifane vazukuru 4 saka izvozvo tisingatarisire vanhu vanenge vadzidzana vakuzivana handiti kwavazukuru pachitororwa vamwe tisingatarisire kana dzimwe dzacho dzenyaya dzacho dzatari kunzwa panapa hadzisizo dzinoita kuti musha uparare taitazwa kuti pane zechihure kuti vakabatana vakazodai zvakati dzimwe dzatachitonga panapa but dzimwe nyaya dzinogona kugadzirisika
asi regai ndingodzoka zvakare kune akamhangana. Ndanzwa adzimai vachiti inini musha wangu ndichiri kuuda. Unoti kudii? Inini kutaura kwangu handidzoke kumashure maringe neupenyu hwandakararama nomukadzi wangu. Mukadzi wangu wandakararama naye zvishuwa kuti ndibve pari ndakatobva mugoko. Handikwanise kuti nditi mukadzi uyu dzoka tigare tese pamusha. Kwete zvichakwanisika. Sachangamiri ndambokumbira kuti wambomboregerera. Kwete changamiri hazviite. Ndakadaro ndinofa ndisina kurwara. Amai mabhingu ndambedza kuti ndidzisa mambo isatipari vanhu vanokanganisirana vanotadzirana vachizodzokerana vachibatana mundu unenge kugara zvakanaka. Handinambozamawo murume kuti inini ndakubuda mugoko mararamira ndachiita ndaatadza. Atizvani mazvingo kutaura nguva ndambedza kuti imire kuti imba imire muri kuti indaita kuti imba ida yanga yamira vanhu varegererana. kuti handikwanisi kuti mukwasha wangu ramba wakagara nemwana wangu nokiwo ndowaiziva zvavaita zvavaitadzirana kumba kwavo. Babangu vari muno. Right, regai tingapedze nguva. Imba iyi kana takada kuti tiimise ili haichamira imba iyi. Haichamira. Murume chinoratidza kuti iwoyo pamberi pamamba ndichada mukadzi chii? Mupuro. Atizvani mukwasha wenyu chinoratidza ndichada mwana wenyu igukuro raabvisa raiswa kuno kumberi mariona hanzi ndichada mukadzi asi gupuro rinosiwa kwamambo rinonzi mari yakafumuka haipiwe imimi inosiwa kwamambo zvareva kuti imba iyi yaparara kudaro. Ndinoda kuzokubatsiridzai kana mazoda tikuzviita tikubatsira vakawanda kuita inonzi sharing of property. Kana vane zvinhu zvavakashanda vese zvavakashava pamakore ese 20 years avagara kuti pane mota pane chii pane zviripo tinogona kuvabatsiridza zvinezvo voshiyana zviri pamutemo. Zvinonzwika tinovabatsira vanouya tovabatsira kuti vashiyane zvinhu zvavo. Asi imi mekubva nhasi hamuchatenderwa kuti muende muchitinini mumusha umu ndichirimo because murume ati mudare ramambo hatichada zvikadzi kana kuna nemapurisa zvanga zvichataurwa hatichatenderwa. Zvinonzwika marambana zviri pamutemo mudare ramambo. Munogona kufunga zvikureva kuti inini mumusha umu handichatowanika kana pamba vanga nokuti ava vakarora mukadzi wavo vakuba kwavo. Mutemo unoti kana uchinge warambwa nemurume une kodzero yekuti ubudiswa mumusha imomo kana marambana zviri pamutemo. Unenge wakutonzi munhu kana nguva wako pamusha imomo wakutonoturwa mumusha menyu. Ndosaka maona vasitezwa ravashezwa vagara kuti vazive kuti mwana aramba achakodzera kuti achigara mumusha umu. Atezwa kana achiziva kuti murume haana kuroora vakuya vakukwira dare kuti ndoda pfuma yangu. Handipane vana vashanu vana 4 imombe 4 dzedanga kana asina kubhadhara nemombe maimombe masungiri zvese vana vachiclaima zvinhu zvavo. Ndoda zvinhu zvangu ndoda zvisungirwa zvangada kupiwa vana voclaima ndezvavo. Zvikunzwika nechimwe futi chekubvunza. Ini chokubvunza ameno kuti takamboenda kuna magistrate mapepa atakaenda nawo ndandinawo zvakuchida kuti imi muchindibatsira ipapo panodhina ndakarasika saka zvona si tiri muno ina tsita kuti kubatsirei angaite kuti mapepa yakatungwa here kwamajasitrate? judgment yachiripa izvi regai timbotoverenga zvedu mumboona mboe kumbogara zvenyu tichiverenga mapepa tozokupindurai handiti